Hello. Mazi, wakanyora song yekuti bhebhi rarorwa rini kwe? Amana, isi song yangu iri yeah, boys. Ma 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 song yeah, akauya neidea ndiyani? Akauya neidea yekuti chii? Yekuti bhebhi rako rarorwa. Handiti bhebhi ranga riraselecta, ndini ndakatokuudzai kuti wati wati. Makandijamba, makatoisana levels. Wabva wanyora kuti chii? Aiwa, haisi danger, mukoma wangu. Ndozvamakandiita paAhoyi iya iya. Wabva wanyora kuti chii? Da kunzwa malyrics awakanyora iye, da kunzwa malyrics awakanyora. Ndati akauya nethe whole concept. Dei manga musina kuuya panhu panga ndiri, mamusingaiziye. Iye, chii chinonzi concept? Alright, akauya nethe whole idea yacho. Akauya, chii chinonzi idea? Kutaura nyaya iidea here? Kuti zvoni kutaura nyaya kuti sekuudza munhu iye, mira ndikubvunze. Ndati the same thing zvamakandiita paAhoyi iyeye, ndo the same thing. Aa, musandidi mufana, nditori nemwana. Ingoramba muchingoti Mazi. Mukoma Mazi. Aiwa, musandidi mukoma Mazi, ingoti Mazi ka, zvingoperera zvakadaro. Bosi, inzwa, inzwa. Mufana wangu Mazi, mufana wangu Mazi ka. Da kukuonesa, so it's too late. Ndikudze kuti zvoda kukubatsira, da kutongokuonesa. Da kuti urambe wakadaro zvakuita izvozvo.